Hi guys, welcome to TFA Files TV. We are back again with the latest gossip. Nyaya dziri kupisa dziri kutenderera pasocial media. Passion Java Panganai by Beth achinyomba baba harare anyora paFacebook pake akati type dzana baba harare ndo dzaiswera kudondo naana wadzanai ndosaka dzisina kuchangamuka. Wakamuona kupi munhu anopfeka nduwe yakanzi Lobels. Ndipangana yanga achifane kuseka achinyomba baba harare. Musakangana kuti baba harare naPassion Java havadi kuonana face to face. Azoenderera futi Passion Java akaisa chimwe chiningikiri chakaiswa nababa harare achidedzera kuti baba harare vabhadhara mari kuitira kuti vabudiswe paline up. Saka ndizi guys kuti munoti kudii nazvo, asi Passion Java ari kungoenderera achinyomba munhu wese. Munongoziva mega prophet vedu venhema kana vasinga trained, kana vachida kuti vanyatsozikanwa, kana vachida kuti vatenderere pasocial media pana naFacebook, vanotuka munhu, vanonyomba munhu. Saka vatuka baba harare. Saka munongoziva mega, munoziva mega baba harare vachatozoti vopindura. Asi vanhu vatuka Passion Java vakadedzera kuti ita zvechechi, zvako kunetsa kawada kunetsana nevanhu, profita iwe muprofita wenhema, usiyane nababa harare. Baba harare tovafarira nyange ukaita sei, iwe uri munhu weZANU-PF. Enda kuZANU-PF unojoina party yeZANU-PF, usiyane nezvechechi, usiyane nezvekutukana nevanhu, because takukuziva. Une uchida kuti utenderere utrende nevamwe vanhu, iwe hapana chaunogona. Uri useless seZANU-PF. Basa ramunogona nderekuswera muchitibira mari dzedu, muchiba magold. Kuchechi uri kubira vanhu, muZimbabwe uri kubira vanhu. Ezvinezvi wauda kuti timhanye newe, hatimbofi takamhanya newe, will never. Hatimbofi takaseka newe, tinokuziva masitaira ako, unoda kutenderera nevamwe vanhu. We are not going to entertain you. Usatombouya uchida kuentertainana nesu. So guys, handizivi kuti munoti kudii, asi baba harare vasati vapindura zvavo, asi Panganai ndo zvataura idedzera kuti wafa iwe. Thank you so much.